Kubva ndiri mwana mudiki, amai vangu vaindiudza kuti iwewe uri mwana waRobert Mugabe. Ndakakura ndiine hasha, ndakakura ndiri munhu ainge aine bitterness yakanyanyisa. Ndichiti sei baba vangu vari president but isusu tichidya nhoko dzezvironda. Tairarama tiri mune imwe nhamo yaisiririsa. Asi mukomana Shenasi uno ndauya pano ndiine confession yangu. Ndoda kukuudzai zvose izvo zvakazoitika. Amai vangu ivo vakandiudza kuti vainge vakasangana nababa vangu vachiti ndakasangana nababa vako kuhondo. Amai vangu vaigara vachindiudza nyaya dzekuti vainge vakasangana naRobert Mugabe panguva yehondo, the Bush War. Vakati ivo vainge vari a high level operative uye kuti ini ndakaberekwa muchivande nekuda kwesecurity ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizivikanwa makore acho iwawo pazvakaitika vachiri kuhondo. Ndakakura ndichizvida but at the same time ndichizvizvidza kuti sei ndainge ndakashorwa nababa vangu kudaro, nekuti ndaizviziva kuti baba vangu vainge vaine mari. Taigara tichivaona mumatv ende mwoyo wairwadza kuti zvimwe kuda baba vangu vainge vakasema amai vangu vakasada kuzova nechekuita naamai after hondo yapera. Sezvandaigara ndichiudzwa naamai vangu, ndaigara ndichichema kuna Mwari kuti asi sei baba vangu vainge vachitiitira mwoyo wakaomarara kudaro, wekuti vainge vatikanganwa tichirarama tiri munhamo. Uyezve kare vanhu vaitobhilivha kuti chokwadi ndainge ndiri mwana waRG nekuda kwekuti ndainge ndiri very intelligent, ndainge ndisina mabhuku akakwana, ndainyorera manotsi angu mukaunta bhuku rimwe chete but ndini ndaigara ndiri number 1. Saka vazhinji vanhu vaitofungidzira kuti ichokwadi ndainge ndiri mwana wapresident ainge akakanganwiwa akasiyiwa mupoverty. Pose pazvainge zvichiitika zvinhu izvi, amai vangu ivo vaitowedzera vachiti ichokwadi kuti ndakakuzvara in secret, ndokusaka vasingadi kuti unge uchizivikanwa kuti kuno umwe mwana kunzo uku. Saka muna 2008 ndinorangarira kuti pamba pedu pakasvika umwe murume uyu paakasvika, I still remember kuti ainge aine Land Cruiser yaainge achidrive, yainge iri yewhite, yainge iine sticker yainge yakanzi UNICEF. Akabva achizotaura naamai vangu akavaudza kuti iye ainge ari mutori wenhau, ainge achida kubatsira amai vangu nekuti ainge akanzwa runyerekupe rwekuti painge paine mwana waMugabe ainge achitambudzika ari kumaruzevha. Akaedza kuvabatsira, amai vakatobvuma, akati iye ainge achazotaura nevamwe vanhu vaaiziva maconnections ake kuHarare, achida kuti amai vangu vange vachizoitwa vetting semuwar veteran. Asi chakandikatyamadza ndechekuti amai vangu vairatidza kuti vainge vasina mufaro zvinhu izvi pazvainzi zvaifanira kuti zvinge zvichiitika. Amai vainditizisa, vaitiza neni kana kuti vaitiza vari vega. Saka nekuda kwekuti amai vangu ivo vainge vasingadi kuitwa vetting, kwainge kuina umwe commander wevetting akazoti nyaya dzavo dzainge dzisina coordination. Vaiti kana vakabvunzwa zvekuhondo vaingotaura nyaya dzacho in general. Vaiti pavanenge vachifanira kuti vange vachizoendeswa kuHarare kunopa uchapupu, vaibva vati ndine rwendo kuenda kuMozambique nekuti hama dzaamai vangu zhinji dziri kuMozambique. Voti ndava kuda kuenda kuMozambique, votombonogarapo kuMozambique ondisiya muZimbabwe pamba pachingosvika vanhu vanenge vachida kutaura naamai. Vaizoti kana vaidzoka vakatsamwa vaine hasha, mashoko avo avaitaura ainge ari ekuti hazvinei, ini ndinomuchengeta mwana wangu munguva yehondo 1 ndairwa hondo ndakamubereka kumusana mwana uyu. Vainge vari very defensive, zvaitondinetsa. Neniwo ndakazogumisidzira ndava defensive towards my mom because ndaitya kuti zvimwe kuda amai vaikwanisa kuzourawa. You never know, mubereki wako ndiye anenge achiziva kuti masituation anenge akamira sei. Amai vangu vakazosvika pakufa vakangomira nerekuti ndainge ndiri mwana waRG Mugabe. Saka ndakazotanga kufamba, ndingangoti pane vamwe sekuru vakazondibatsira. Nerimwe gore ndakati ndaenda kuMozambique ndichitaura navo, ndopavakazondiudza imwe nyaya yainge iri very interesting.
chakaita kuti ndige ndichizova interested mairi nyaya iyoyo, vakatsikwa gumbo nagogo. Gogo ava vainge vari mudzimai wavo sekuru tichitotaura nyaya, saka vakangoita sekunge varotomuka, so vakataura zita reumwe murume nemubhuku umo maainge achigara. Ndakabata mukoma ndikabva ndachizonyora pasi, ende ndakaita suspicious because vakatsikwa gumbo. Ndikatozviona ndakaita sekunge ndainge ndisina kuzviona, asi kutsikwa kwavainge vakaitwa gumbo nagogo kwainge kuri kunzi iwe nyarara, zvawava kutaura uchiudza muzukuru haufanira kuti unge uchizvitaura. Ndakazobva kuMozambique ndokubva ndadzoka kuno kuSouth Africa, ndiko kwandinoshanda, uye zvekare ndine mudzimai nevana. Ndakatanga kuita maresearches angu ndokubva ndachizotsvaka, ndikabva ndachizokwanisa kuzobatana nevamwe vanhu avo vaiti vanobva mubhuku iro randakaudzwa kuti ndiko kune umwe murume wandinofanira kuti ndinge ndichizotaura naye, nekuti ndiye anonyatsokuziva a lot about my mother. Ndakabva ndachizoenda kwaMutare. Ndasvikako ndakabatikana pandakasvika pamba pasabhuku ndikavaudza zita remurume wandainge ndichiti ndiri kutsvaka. Vakabva vachizoenda neni pamusha pemurume iyeye, asi vakange vasina kundiudza kuti ainge akasoshaika kudhara. Ndasvikapo pamusha apa mukoma ndakabva ndaudzwa kuti murume iyeye ainge akasofa kudhara. Ndakabva ndachizotanga kutaura navo, vakati ivo vainge vakaudzwa nababa vavo vasati vashaika kuti painge paine munhu uyo ainge achazouya anenge ari mwana wemumusha imomo. Ndakavaudza kuti ndainge ndisina dzinza navo, asi pane zvandainge ndichida kunzwa, zvandaifungidzira kuti ndainge ndichazoudzwa nababa vavo, sezvo ndainge ndakaudzwa nasekuru vangu kuti ndiye munhu anonyatsokuziva history yaamai vangu, nekuti ndainge ndiri mwana waMugabe. Ndakati ndava kuda kudzoka kuno kuSouth Africa, ndipo pandakabva ndachizobatana nemwana mukomana wemudhara iyeye, ndokubva tachizoenda kumaDNA. Akatondifonera akati, mukoma musati madzokera kuSouth tadii tambomhanya tikanoita maDNA. Ndakangoti okay, it's fine, sezvo ainge ari iye ainge achiti anokwanisa kubhadhara. Akati kana muine something mukoma munokwanisa kuzongozadzikisawo. Takabva tachizoenda kumaDNA tikanotorwa maDNA. Ndakabva ndati ini handichadzokeri kuSouth, ndava kutomirira maDNA awa. Ndakamirira maDNA results. Paakabuda mukoma ndakaita sekunge ndichafenta. Ndakadikitira pandakaudzwa kuti pakati pangu nemurume iyeye painge paine match ye99.9% kuratidza kuti ainge ari mwana wababa vangu. We shared the same father. Ndakapererwa because mukukura kwangu ndakakura ini ndichiudzwa kuti RG Mugabe ndivo vainge vari baba vangu. Ndakatanga kudikitira ndikaita sekunge munhu achafenta. Ndakagamuchira hangu maresults, tikaenda tose. Vanhu vakanofara vakapembera, vakandiudza kuti baba vainge vakataura kuti painge paine umwe mwana uyo ainge achazouya, ende vaifanira kuti vange vachizomugamuchira mwana iyeye. Iko zvino mukomana chitiri muna February of 2026. Ndakati last year pandakaenda kumusha ndakanotora hanzvadzi yababa, ndivo the last surviving vatete mudzinza. Ndakavatora ndikabva ndaenda navo kumaDNA, but maresults awa akabuda. Ndiri kutya kunotora maresults, but ndinotoziva zviri mukati kuti it is obvious we share the same blood. Now ndava kunzwa bitterness isingatauriki kuna amai vangu, even though vakafa, kuti sei vakandinyepera zvakadaro. Ndinobatikana nekuda kwezvakaitika nezvimwe zvandakazoudzwa navatete. Vatete mukoma vakandiudza kuti vane imwe secret iyo yavakaudzwa nehanzvadzi yavo vainge vari baba vangu. Hanzi baba vakatombonomhan'ara vakanomhan'arira amai vangu kupolisi mugore ra1985 vachiti vainge vabirwa mwana naamai because amai vangu vainge vari best friend yemumwe mukadzi wavainge vachidanana naye uyo akabirwa mwana. Saka handichazivi kuti chokwadi ndechipi manje, kuti
amai vangu kuti vainge vasiri amai vangu vakaita zvekundiba, vakabira shamwari yavo mwana ndokubva vatiza vakauya nene muHarare, vakagara muHarare ndokubva tachizodzokera kwaMutare. It is very confusing for me. Apa handisati ndataura nemadzisekuru angu because kuti ndige ndichiziva chokwadi manje kuti inini ndinosheya ukama navo here kudivi rekwamai, ndinofanira kuti ndige ndichienda kumaDNA nemadzisekuru angu. Ndo nyaya yandiunza pano. Ndine bitterness yakanyanya, ndichazokupai maupdate uye zvekare ndiri kungodawo advice kubva kune vedare renyu kuti is there any need yekuti ndige ndichienda kunotora maresults uye zvekare ndikuzoenda kumaDNA nehama yainge iri hama yaamai vangu. Mozondizivisa, mondipa link kana kuri kunzi mukapostawo nyaya yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi mubvunzo wangu unoti, ko ivo amai chavaida kubenefita pakunyepa kwavainge vachiita, vaida kubenefita chii? Kana makambonzwawo nyaya dzakaita senyaya iyi yataverenga yevanhu vainge vachiti ivo vakaita vana nethe late president, you can come to my inbox and then you share with us your own side of the story. Hanzi DNA yakaramba yakati 99.9% neumwe murume uyo wavakaudzwa nezvake nasekuru vekuzotsikwa gumbo. Zvakaoma, zvinoreva kuti the family knows. Pamwe mukoma makatoita zvekutobiwa muchiri mwana mudiki. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Kubva muna 2014 ndakange ndiri muno muSouth Africa ndichitambura. Ndaita basawo rekuruka vanhu, asi zvinhu zvainge zvakadzvanya. Ndainge ndichitodawo kutorenta saloon but mari ndainge ndisina. Ndaitongoitawo Tom and Jerry nemapurisa ndichirukira vanhu mustreet, asi padhuze nepatainge ndichirukira painge patori nekasaloni kaumwe muNigerian uyo aiti kana ukabata customer then you go and you rent a chair. Mukoma inini ndaita sekunge ndinoshandira pasina. Vamwe vandaishanda navo ndichitoona kutoti vari kubudirira mulife but inini ndichingosarira kumashure. Ndopandakabva ndachizoenda kune imwe n'anga. Ndakabva muPretoria mandinogara ndikabva ndachizoenda kuLimpopo. Yakanditi unoda kuvhura saloon hombe here muPretoria? Ndikabva ndati ongo. Yakanditi bring your most precious blood. Ndikati muri kureva kuti kudii kana muchinditi ndinge ndichiuya neropa remunhu uyo akandikoshera? Vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndike ndichizochekeresa either amai kana kuti mwana wangu. Apa ndainge ndingori nemwana wangu mumwe chete musikana. Vakati saka ndiye akakukoshera iyeye wauri kufanira kuti unge uchizounza ropa rake. Ndikati handisi kunzwisisa kana muchiti ndiuye neropa rake. Vakanditi chienda kuZimbabwe unotora mwana wako uuya naye kunoku. Ndakaenda kumusha kuZimu ndokubva ndanotora mwana wangu musikana during holiday ndichiti ndikuda kuti ndige ndichimbodzokera naye kuSouth Africa. Pazvakaitika mwana uyu ainge aine 8 years. Ndakati ndiri kuda kuzotomutsvakira chikoro chakanaka muSouth Africa. Amai vangu vakafara, asi musi watakasvika muSouth Africa handina kunanga kunoku kuPretoria. Ndakabva ndachizogumira muVenda ndikaenda kumba kwasekuru vacho ivavo but vainge vari vechiVenda. Vakabva vachizoita marituals, vakabva vachizogadzika coffin pamusoro pake. Panguva iyoyo vainge vaita kuti mwana uyu ange achibatwa nechadzimira. Tikabva tamugarisa mucoffin. Ndikabva ndanzi ini ndini ndaifanira kuti ndige ndichimuradzika. Ndamuradzika ndikati ndini ndakakupa mweya wekufema, nhasi uno ndava kukutorera mweya wandakakupa wekufema kuti unge uchizoshanda. Haufaniri kuti unge uchizokura. Basa rako richange riri basa rekuti unongonditsvakira macustomers chete kusvika narini narini. Mukoma ndakabva ndachizodarikira nemwana wangu tikabva kuVenda ndokubva tauya kunoku kuPretoria. Chinhu chakandityisa ndechiichi mukoma, ndakakwanisa kuvhura saloon mwedzi uyo wandakatora mwana. Saka ndakaona kuti mwana sezvo ndainge ndatomushandisa ndaitya kuti aikwanisa kuzofira kunoku kuSouth Africa zvikandinetsa. Ndakataura nen'anga ndikaibvunza kuti ndoita sei.
n'anga ikandiudza kuti chidzosera mwana wako kumusha. Mwana ndakamisa pabhazi ndikati ndainge ndiri too busy kuti ndige ndichiperekedza mwana. Akaenda akasvika zvakanaka, upenyu hukaenderera kumberi. Mwana wangu iye ainge achigara nagogo vake kumaruzevha. Mushure mekunge mwana uyu atumwa kunotsvaka huni, akabva achizorumwa nenyoka, akazowanikwa musango akafa. Munhu wose akachema neni, vaindinzwira tsitsi, ndaichema ndichiita kuzvipunzira pasi, vasingazivi kuti ndini ndainge ndiri muurayi wake. Ndararama nenhema idzi mukoma dzatovaka 12 years, ende ndakavakira vabereki vangu dzimba dzakanaka neropa remwana iyeye. Ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti upfumi hwangu uhu hahusi upfumi hwakachena. Ndiri kudawo mwana, but handikwanisi kuti ndige ndichiita umwe mwana nekuti chibereko changu chakavharika nekuda kwekuuraya kwandakaita mwana uyu. Pandakamboda kuti ndige ndichinodzosera zvinhu izvi kuna sekuru vekuvhenda, ndakatobvako ndava kutonetsana navo nekuti ivo vainge vava kutoda kundipa nyanga. Vaiva neimwe nyanga mukoma, mufunge zvenyu, yavainge vakarasirirwa neumwe wavakati ainge achitoita zvepolitics ikoko kuvhenda, saka ainge asingachaidi nyanga iyoyo. Vakanditi kana ndikakupa nyanga iyi uchaita mupfumi zvekuti vanhu vose vanenge vachigwadama pamberi pako, uchaita mari yakawandisa. Nyanga iyoyo yaifema ichibuda mafuta ende yaitotaura chivhenda. Ndikaramba ndikati sekuru ina handidi, nekuda kwekuti ndakaramba nyanga yainge yakarasirirwa pamba pavo, apa vava kuda kuirasirira kwandiri. Takanetsana, vakati usachidzoka zvekare pamba pangu. Mwana uyu, mwana wangu, ndinomuona anenge ari musaluni mangu, ndiye anodaidza macustomers. Musaluni mangu munokwanisa kushaya kana space yekuti unoshaya kuti woita zvekudii, wofamba papi, nekuda kwekuti vanhu vanenge vakawanda. Kana iri semonth end, kune vanhu vanomukira pasaluni pangu kuma7. Tinovhura saluni towards month end kutanga kuma 5:30 tinenge tatovhura. Of course tinenge takakiya zvedu madhom for safety, but kune vamwe vanotouya achiri makuseni kuti tikwanise kuvaruka. Handizorore mukoma, ndinenge ndichingoshanda, nditoriwo nezvimari zvekuti ndinotofamba neFord Ranger. Asi mwana dhololo marriage handina. Apa ndakachekeresa mwana wangu. Ndiri kutoda kutourayisa imwe hanzvadzi yangu uyo ava kutanga kuenda kumasowe. Pose apa ndainge ndisingadi kuti vanhu vange vachienda kumasowe, ndichingoti ngatingorambai tiri muchechi muno matiri. Ichechi isiri Pentecostal, haisi chechi yemweya, saka ndimo mandaifila comfortable kunamata imomo zvekare nemhuri yangu. But ndine hanzvadzi uyo ari kuenda kumasowe, ndinotya kuti anokwanisa kuzoudzwa zvinhu zvaasingafaniri kuti ange achiziva. Kana akaudzwa zvaanenge audzwa, zvinhu zvangu zvinotomhanya zvoripota kwandiri zvondiudza ndinenge ndisina choice. Iye anenge atondimanikidza kuti ndinge ndichimuuraya, even though ndakatoita sacrifice yangu nechekare. Ndiye achazova munhu number 2 uyo wandichazochekeresa, because handiri kuzivikanwa nehama dzangu kuti ndo zvandakaita izvi. Handisati ndava nedecision yekuti ndoita sei. Kunyange ndauya panapa, chandiri kuda chaicho handisati ndava kuziva kuti ndinoda kunamata here, ndinoda kurasa zvinhu izvi here, kana kutowedzera masimba. Nekuti kana ukagara waromba, kana wava nemishonga yekuti unokwanisa kugadzira mari from nothing, zvinhu zvinongofadza moyo. So hauite stress yemari yezvekudya, ungatoita stress yekuti ko zvinhu izvi zvikazondipandukira. Ndiyo nyaya yandiunza pano mukoma. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi handisati ndava nedecision, havasati vaziva kuti voita sei, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi Nashi, regai ndiseke vanhu, regai ndikusekei,
imi munoti makadzidza, mune madegree, mune mamasters, munoti imi munoziva zvose, but inini kunyange ndichingoita zvekungocleana, ndini ndinotokutongai. Ndine mafuta avo andakapiwa andinozora. Ndinozora mafuta eshato avo akasanganiswa nemafuta eshumba, ende ndini ndinotoita sekunge ndiri muridzi wekambani. Ndinoshanda zvakareruka, ende ndinotofamba nemotikari yandakapiwa nemurungu wandinoshandira. Mamwe mamanagers vakatorwadziwa kuti ko uyo anoita zvekucleana pano ari garden boy, koseiko akazopiwa motikari nemurungu. Enhau yekuti ndine mafuta awo andakapiwa andinoshandisa, ende kunyange mukati uyu munhu anozvitutumadza, handina kana basa nazvo. Ini basa rangu ndiroro rekuti ndinoita zvekucleana. Munofunga kuti ndiri munhu asina kudzidza, ndiri munhu wepasi, asi ndini ndakabata makey epakambani pandinoshandira. Isu vashandi vepasi tinoziva zvakawanda. Ndakange ndaneta nekuzvidzwa nevanhu vanozviti vakadzidza, saka ndakaenda kune umwe murapi kuZambia uko akanondipa mafuta eshato nemafuta eshumba, akati unofanira kuti unge uchizoshandisa zvinhu izvi ende uchaona zvichazoitika mushure mekunge watanga kumazora mafuta iwawo. Saka pandakatanga kumazora mafuta awa, ndakatanga kuona kuti zvechokwadi vanhu pabasa vava kutondifarira, ende kana murungu akabva ati ndikuda kukuwedzera pay, asi akanditi this is our secret, ndiri kupiwa pay yakaenzana namanager wepakambani pandinoshanda. Saka zvandinoita izvi ndezvekudai, ndinoti paya kana ndasvika, imi vane madegree musati masvika, then ndava kucleana maoffices enyu, ndine mafuta awo andinozora pazvigaro zvamunozogarira. Zvekare ndinozora mafuta iwawo pamusoro pemadeski enyu. Izvi ndakanzi ndinofanira kuzviita zuva nezuva. Mukomanashi, ndiri munhu ari kutoshanda zvakanaka. Mari yandiri kuwana, ndiri kuwana mari yakawanda chaizvo. Ndinotoseka vanhu vanonzi vanoenda kujoni kwei imo muZimbabwe tichipiwa mari yakawanda kudai. Kunyange mukazoti ndakaromba, but ini kuromba kwangu kuri kundipa raramo, ende ndiri kutoona kutoti zvandakaita ndakagona, nekuti zvine pundutso, hazvina kana maside effects. Inyaya dzenhema kana mukanzwa munhu achiti ndakapandukirwa nezvinhu zvangu, munhu iyeye haatauri chokwadi. Anofanira kunge ari munhu asina kungotevedzera mhiko dzaakapiwa nemadzisekuru awa akanaka chaizvo anotibatsira. Ini I will never retreat, I will never surrender, kusvika ndava nekambani yangu. Yei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti ivo vanotofamba necompany car, vanopiwa in secret mari yakaenzana nemari inopiwa manager. Hanzi ndinokusekai imi makaenda kuSouth Africa kunoshanda. kuSouth Africa kwei isusu muZimbabwe tichidya tichiguta. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Kuno tiri kudya mari dzaFrank, tiri kuno kuAmerica, iye achitambura kubhikita nenhamo. Amai vangu vakapa estate yababa vedu, nhaka yataifanira kuti dai takazogoverana nemwana uyo wababa wekutanga. Regai ndiburitse tsvina marara ose ari mumhuri medu atiri kuvanziridza tichitsvairira pazasi pekapeti. Tinogara kuno kuUSA, tinofamba nemotikari dzinodhura nokuda kwekuti baba vedu vane kambani. Iyo kambani yatiri kutorana ikambani inotoemploya more than 100 people. Asi chokwadi ndechekuti amai vangu ivo vainge vari munyengeri, vakashandisira baba vangu mishonga, then ndokubva vachizogadzira mapepa. Vakamagadzirisa baba vachiri vapenyu estate, vakabvisa Frank hanzvadzi yedu. Saka Frank uyo ari kudya nhoko dzezvironda ari kubhikita, isusu tichidya tichiguta tiri kuno kuAmerica. Asi ndikuda kuti ndige ndichienda
kunotaura navo mukoma ava. Ndikudawo maadvices nekuti ndinotya kuti amai vangu vanokwanisa kana kuzondikuwadza nemishonga iyo yavanoshandisa kana vakamboshandisira baba mishonga yakaipa kudaroko inini kana ndikada kuzovafumura. Saka chokwadi chiripo ndechekuti amai vangu kunyange vari elder kuchechi but amai vangu havana kuchena. Amai vangu vakapinda mumarriage nekuda kwekuti vakabvisa amai vaFrank, saka vakazosara vava step mother. Ivo vainge vava kushungurudza Frank, uyu ndiye mwana mukuru wababa vedu, saka vakamushungurudza zvekuti akasvika pakutiza pamba. Vainge vaine mishonga yavainge vachishandisa. By then baba vangu vainge vagara vatori nekambani yavo, vakabva vachizomhanyira kunochata nababa because nefirst wife vainge vasina muchato. Vadzinga Frank pamba ndopavakazoita kuti mapepa ekambani, estate yose yababa nemaproperties awo ainge ari ababa ari kuZimbabwe atiri kutorana, zvose izvi vakabva vachizochinja. Ende iye Frank ndiye mwana wedangwe, asi amai vangu vanomuvenga Frank nemwoyo wose. Vakaita kuti zita rake rinyangarike mumalegal documents ose. Chinotirwadza mukomana ndechekuti Frank uyu munhu anotambudzika. Ndakamustoka pasocial media ndokubva ndachizosangana naye ari kubhikita. Ndakati ndakatarisa maondero aakaita kana foni yaanoshandisa because mapicture acho hungori hutsi, hazvitombonyatsokuoneki. Vana vake pandakavatarisa ndakanzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti isusu kunoku kuAmerica tinorarama life yakanaka, tine mabasa akanaka, tinorana business ratakasiyirwa nababa, yet umwe wedu, hama yedu yeropa, tiri kumuvharira panze. Tinoenda kumavacation as a family, tinoshandisa mari yatakasiyirwa nababa, but iyewo ari kutadza kudyawo ziya rakayeredzwa nababa vake vachiunganidza upfumi uhwu. Amai vangu vane hutsinye. Ndinotya kuti ndinge ndichibuda pachena kuti ndava kuda kumutsvaka Frank uyu. Ndikudawo mazano kubva kwamuri. Baba vangu ndava nenguva ndichingovarota. Handizivi kuti kuvarota kwandiri kuita vari kudawo here kuti ndinge ndichinomutsvaka Frank, uye kana zvakadai zvakamira sezvizvi kuti amai vako vanenge vachiroya, nekuti handingati amai vangu havaroi nekuda kwezvavakaita baba, kuzodzinga kwavakaita Frank, mishonga yavaishandisira baba. Baba zvinonzi vakafa mushure mekunge vabatwa kensa yemumatumbu. Ndinoona sekunge vainge vanyanyisa kupiwa mishonga yakasiyana siyana. Ini amai vangu vatori nemaherbs avakandepa, vakanditi shandisa maherbs awa. After ndazobikira murume chikafu tikatanga kuwirirana, because by then murume wangu ainge ava kuda divorce, vakangouya nemaherbs vakanditi paunobika sanganisa maherbs awa ari bhoo. Saka ndakabva ndachizomatora ndikamasanganisa mune zvokudya tikadya. Usiku ihwohwo murume wangu ainge ava kutorara mune imwe bedroom, akauya akanoka. Ndikamubvunza kuti uri kudei, akati ari kuda kutaura neni. Pandakangovhura dhoo akapfugama akatanga kuchema. Ndakazoti ndichitaura naamai vangu vakaseka vakanditi saka akashandazve. Ndakakupa mupfuwira, ndakaona kuti handingakubudiri pachena kuti mupfuwira nekuti waizoramba. Saka ndo zvinoitwa naamai. Ndikudawo maadvices kubva kune vedare renyu. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakaoma. Hanzi ndinotya kuti amai vanokwanisa kuzondigadzira kana ndikaenda ndiri ndega ndikanotsvaka hanzvadzi ndikatanga kumubatsira in life kuti ange achirarama upenyu huripo. But dai mangodzoka kuZim motaura nehanzvadzi yenyu mumubatsira in secret, kutangawo kana kabusiness okwanisa kuvawo independent. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ininiwo I am a pastor. Ndiri kuda kureurura zvinhu izvo zvatinoita inini nevamwe vakuru vepasangano pedu. Isu tinopira bute kumadzitateguru edu kuitira kuti church inge ichigara yakazara ende vanhu vange vachizobvisa mari dzakawanda muchurch.
asi pandinenge ndakamira papulpit musi weSunday ndinenge ndichiti midzimu nemashavi emadzitateguru enyu madhimoni ende tinofanira kuti tinge tichidzinga mweya iyoyo. Saka ivo vanhu vanotofara nevhangeri randinovaparidzira vachiti mufundisi uyu anoparidza vhangeri chairo chairo, asi chitsotsi chatinoita mukoma ndechekuti isu chechi yedu tinotoitora sebhizinesi, nekuda kwekuti kana tikasatuka midzimu hatiwane mari yakawanda, nekuti kana tikasatuka midzimu iyi vanhu vanobva vachizotanga kutsvaka kumwe kwekuti vangaenda vachinonobetserwa. Manje isu tinoda kuti tinge tichizova tirisu tinongobatsira vanhu ava vasingazoendi kumasvikiro kana kuti kumaprofita. Chokwadi chiripo ndechekuti isu titori nemazuva awo atinosangana nevakuru vemuchechi. Kana tasangana kudaro, umwe noumwe anenge atori nemachira ake, tinotokanda bute pasi tichiti madzitateguru edu, vhurai nzira, tipei vanhu vazhinji, ende vanhu vazhinji ava vange vachizova vari vanhu vazhinji vane cheuviri. Hatidi kuti munge muchitivhimira varombo muchechi medu, tivhimirei vanhu vakapfuma vauye nemari, munge muchizovaropafadzawo kuitira kuti varambe vachingotipa mari, ende tinoziva kuti ndokunobva simba redu. Asi hatigoni kuzvitaura pachena nekuti vanhu vangatiza muchechi. Ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti tine nguva dzekuti tinonzwa kuremerwa kuti edu madzitateguru tiri kumapa zvakafanira, asi tinozoti kana takamira pamberi pechechi tinenge toshora. Vamwe ndivo vanozongotambura vachituka midzimu yavo, asi isu semafundisi tichitokomborerwa nekuropafadzwa nemidzimu yedu. Inganzi isatanism here iyi yatiri kuita naye mukoma? Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vamufundisi vari kuti vane nguva dzekuti vanotosangana nevakuru vemuchechi, vanenge vachitoita chivanhu chavo muchechi. Zvakangooma. Hanzi tinoti tivhimireiwo vanhu vekuti kana vakauya muchechi vanenge vari vanhu vane mari, hatidi varombo, ende vanofanira kuuya kuzotipa mari. Muvakomborerawo kuti varambe vachitipa mari. Hanzi ndinganzi ndiri kuita satanism here? Ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, thank you very much for watching this episode. Nemamwe maepisode ose nekukomenta kwamunoita as well as liking zvinotipa simba rekuti ndirambe ndichingoverenga nyaya idzi dzinouya nevadiwa vateereri. Ndichadzoka zvekare nechimwe chirongwa, so keep on watching and refreshing channel yedu. Very soon ndicha-uploada zvekare chimwe chirongwa kuitira kuti muteerere apo pamunenge muri kumabasa.